Nyaya iri panapa mazuva anaya inongori karwiyo kamwe chete katiri kungoimba. Karwiyo ikakako kanetsa, karwiyo kemaChina nezvigananda. Munoona maChina kuzara kwaita munoku, zokwadi vanhu ava vatova nechokwadi chekuti Zimbabwe vakatotora, nokuti vane matsamba anoratidza kuti anoita zvaanoda kunzvimbo dzese dzaanenge asvikira, chero pese pasvika muZimbabwe. maChina vakapuwa mukana nana Idi wokuita zvavanoda muZimbabwe, uye vakapuwa marezinesi, vakapuwa simba rekuuraya nyangwe maZimbabweans acho kumigodhi ikokoko nezvavanenge vachiita. Zvinova izvo zvinoratidza kuti kunyange vatongi vedzimhosva vemuno muZimbabwe havana chokuita namaChina, nokuti kana vachikwanisa kuti muChina auya abatwa nemadrugs, the dangerous things in the world, vokwanisa kumuti famba zvako uende, unotora mamwe udzoke nawo upe mafuza edu emuZimbabwe. Nokuti kana uchinzi bhadhara faini ye$300 iwe uine cocaine nempanje zvekuma billions of dollars, kureva kuti vari kunyangaridza kuti bata kumeso izvo, kunge sezvinonzi vatonga nyambirwa vari kungoti hai ngotipawo hako 300 uone kuenda mberi nebasa rako. Saka mese vakomana vari kutungamirira revolution iyi, kana chiti kutungamirira hatisi kuti matungamira pamberi pavageza, vageza ndo chibaba nachiwenga vari kumberi. Kutungamirira mukuronga muchitaura kuti iye zvinotasvika pakati tadai ndiri kuti mirai nezwi rimwe chete vakomana imi. Kana maronga chinhu rongai muine zwi rimwe chete mese. Kana mati tiri kuda kuita zvakati, zvekuti tiri kuda kuita shutdown musi wakati, musaitise vanhu marema uye musaitise vanhu madutu. Nyatsorongai zvinobudirira, nyatsorongai zvinoita kuti kunyange vanhu vakazoinda vanovimba nemi. Chiri kudiwa nevanhu vose vamunoona ava vari kungoda kunzwa signal inobva mumukanwa mevakuru kuti ngatidai zvinhu zvotoita. Hakuna chamboda hurumende iripo iyi nokuti yatadza, yakoniwa. Hapachina iwo maChina acho iwaya, kuti maChina azare kuno kunzi uyai kwedu, vari kutokokwa. Saka kukokwa kwavari kuitwa ikoko, isusu pakutanga taifunga kuti ndo open for business, nyambirwa haiwa yaive open for looting. Apa pavanga vavhura kuti vanhu vachilutirwa zvinhu zvose muno musare musina kana chinhu. Zvamunoona tikaramba takatarira kudai, tichazoita zvekuimpota dombo rechrome kubva kuChina, kuri impota muno musina kana dombo kana rimwe chete. Makomo atovakirwa kuChina uko emachrome, chrome yoga muso, gomo regoridhe, gomo reritiamu, vanhu vayava vakatoona kuti vanhu vatasvikira ava vakavata zvisingaiti. Unoziva ukasvika pamusha pevanhu vasingazivi kuti madora anodyiwa, ukangoera wati maiwe anobaya, vese varipo unonzwa achitaura atora henyu, kana achibaya haisi hatichabati. Nyambirwa azviitira kuti anobaya kuti atore ese, asi azoenda nawo anonoagadzira madora aya ochitanga kutengesera paakavatora, paakatorera vanhu vaya nokuti vaichaminzwa vakangonzi anobaya, asi ivo vototi chitora henyu. Ndo zvakafanana nemaChina. maChina ari kuita sekunge kuti ari kutipa favor, achitipa $2 tichichera tichivapa, tichivatengesera machrome acho atinenge tachera isusu zvima open cast.
ivo vaine mazimishini vachitora mahara isu tichipuwawo $100 tofunga kuti machina ari kuchengeta nyambirwa aiwa they are mocking on us. Vanototiseka zvakaipa kuti makuva nhasi baba, nokuti material ese ari kuinda aya dai achinzi agadzirwa ozoenda kuchina agadzirwa, varume tinoita mari yakasviba uye nyika ino inoita nyika kwayo nokuti zvinhu zvacho tinazvo, asi nemhaka yekuti makororo akawanda kudarika vanhu kwavo muZimbabwe, iwo anonzi zvigananda vari kutorya vega, varidya vega kudaro izvo vochipa mukana kumachina kuti achiitai zvamunoda varume nokuti izvi takaguta. Saka iye zvino izvi muchina nyangwe akananga nepamba pako anotongotuta nyangwe chikicheni chacho nemadhoza avaya, hapaniko zvinomhanganwa, hanzi netsamba yekutotuta chikicheni icho chichi kana chichi 3 room chako chiri papurazi ichi. Saka mapurazi acho hachina simba, hachina nebasa rese nokuti emachina. Unenge uri mupurazi wakangotarira purazi iroro, muchina akauya ari kukukura purazi rese posara pasingarimiki, posara pasina chinhu, zvinoratidza kuti nyika yayemachina nokuti ndo haakutotonga. Vese vari kuti tiri kutonga vari kumzo vanonyepa, vakatengesera nyika kumachina, vakatovatengesera. Iye zvino machina ari kufara, ndakatoaona netuvana aiwa vari kufara chaizvo vakasununguka. Muno hapana anombotaura nezvava machina, ivo ndo vakutenga vachatotaura shona nokuti vakatoona kuti Zimbabwe yakanaka vakomana, edu Zimbabwe yazonakira machina zvepamusoro-soro. Saka geza revolution, kana tichiti revolution varume ngatibatanei tione kukikiritsana nemakovano aya. Nguva yakwana iye zvino kuti tichikikiritsana navo, kana signal as it is ikati shut down, ngatimeke sure kuti takurudzirana shutdown iyo iye taita sezvazvinodiwa kuti zviitwe, nokuti hakuna munhu achambofara kubva kumasoja, mapurisa, maticha, magadhijere, vanhu chaivo ruzhinjiro, munhu wese hapana achamboda machina nezvigananda izvi, hakuna achamboda utongo uripo nokuti nzara yakura. Isusu tiri kuti kana munhu watadza zviya taenda kuhondo tese, taita chimuringa tese, asi kataive nemutemo yataipuwa kuhondo ikoko uye taive nezvataitaurirana kuhondo. Tikaona kuti zvataitaurirana hazvisi kuzadzikiswa, ndo paunoona tichihonya tichiti aiwa zvamakuita handizvo izvi, tichitaura. Saka mukasateerera vanenge vava kumusoro ikoko, muri kupa hasha vari pasi kuti zvamuri kuita izvozvo handizvo vakomana zvatakataurirana, mune muchipa hasha vari pasi, vamakatsika, vamakadzvinyirira, ndo vamune muchipa hasha, nokuti matekenya akarwadza munhu wese akaenda kuhondo. Uye vana mujibhana chimbwiro, vanhu vakarwadziwa chaizvo nehondo nokuti ndo vaibatwa vachirobwa namasoja. Isu tinenge tatiza, asi vanozoteerwa mudzimba vobatwa vonorobwa voendwa navo kumakamba emasoja vonorohwa chaizvo ikoko, asi zvese izvozvo zvakangova pasi, hapana ari kumbozvitarira nezvazvo. Saka tiri kuti varumeka, geza revolution iyi pasi nezvigananda, aiwa pasi nemachina, pasi nevasingadi kuita zvinhu zvakanaka, uye pasi nevavo vanoronga mitemo yavo vari kumba nemadzimai avo, kutorongerera vanhu zvokuita uri kumba kwako, pasi newe munhu imwe. Hatidi vanhu vanoronga zvinhu vari kudzimba dzavo voya voremedza vanhu vakaremerwazve, aiwa voremerwa kangani. Ngatiitei zvinhu kwazvo varume. Isusu kana tichitaura kudai izvi tiri kutaura kuti ngatiteereranei, nokuti nyika yava pedyo kuti idyiwewo chino mukaka, yave pedyo kuti tichidyawo nenyama, yave pedyo kuti tichimwewo tii hobvu, yave pedyo kuti tichidyawo chingwa chine majarini, yave pedyo kuti tichidyawo nehove, yave pedyo kuti tichimbotandarawo tiri mumumvuri tichiona zvinonakidza, nokuti yasvika nguva yaitaurwa navageza vachiti zvinhu zvinonaka manje manje, zvinhu zvinonaka manje manje. Mazwi iwawo ndinoarangarira chaizvo avageza, zvinhu zvinonaka manje manje.
manje inosvika veduwe, hakuna chisingasviki. Saka musaore moyo, hama dzangu, ngatiteerei zvataurwa naSarwaka, zvataurwa naTraore, zvataurwa naGeneral Story, zvataurwa nani naMhofu, zvataurwa naniwo. Chero wese anengataura, as long ari murevolution, listen to that chap, because anenge achitaura gwara rekuti tibudirire, kwete gwara rekuti tifoire. Saka isusu tiri kuda kuti tibudirire muchingungundengu chedu ichi, toramba tichingoenda nakuenda, zvinhu zvozotinakira mberi. Hakuna hiti vakuinzwa, zvinhu zvatooma, nokuti iwe ukaona kuti hiti yakunzikwa, unoona nemaitiro acho. Iye zvinezvi pavanga vangoti tindi, mapurisa akatofuma azara murodhi kudhara, vakutongotora mari yematindi vachikanda mhomwe, vachitora mari iyoyo, kureva kuti pane vanhu vazhinji vakabirwa mari dzavo musi iyoyo. Asi munhu akanga ataura ari kumusoro ukoko, kungotaura ari mumba make, kungotaura kuti itai zvakati varume, zvisiri pamutemo. Hatidi izvozvo, tinoda zvinhu zvakanaka.